Nokwasai zvakare hama dzangu muzita raJesu Kristu, Ishe wedu, Evangelist Jongwe from the Last Reformation Zimbabwe. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu ye-religion versus relationship. Zvinhu zvinongoitwa nevanhu vasingazivi, vachingoti vari kuitira Mwari, vachingoti vanoswedera padzi naMwari nokuita. Asi ivo vasinawo kamana Kristu, ndo yatinoti religion. Ndo yandiri kuti religion inini. Tizobatanidza netruth nechokwadi chatinoti chokwadi chinowanikwa kubva murelationship yaJesu Kristu. Saka taiti vanhu vanofarira kuita zviri religious, vanofarira kuita religion, ndo vatinoti makava, kana makamboverenga masirisi zvatakamboita kumashure, ndo vainzi naJesu makava akapfeka makoshe emakwai. Asi maKristu vanoukama naJesu ndo makwai acho anoinzwa inzwi raJesu Kristu. Saka handei mberi nenyaya yedu. Nhasi tinoda kuti tidzidze pamusoro pechipriesita kana kuti upriesita. Haizvo zvikandataura kuti priesita, taakutoziva kuti vanhu vatofunga mapriesita. Hazvina kushata mafungiro enyu, asi tichibva neshoko raMwari kuti munofunga zvakanaka kana zvisizvo. Kana uchifunga zvakanaka, Mwari akuitire zvakanaka. Asi kana pane panoda kugadziriswa, Mwari akubatsirei pagadziriswe kuti mugova vana vaMwari zvechokwadi. Regai timbonzwa isusu pamusoro pechipriesita kuti inimi zuva ranhasi munoti kudii pamusoro pechipriesita. How religious people today think of priesthood. Vanhu variko vane vamwe machechi nezvimwe zvose zvitendero, kana chiti priest mune muchirevei? The religious point of view for a priest or priesthood. Guiding with the shoko raMwari. Chipriesita, munhu akandidzwa kuti special calling. Munhu anodanwa kuita priest. It's a special calling. Kuita priest. Chipriesita, munhu akandidzwa kuti vanhu vanondoordainwa kuita priest. Kugadzwa, chinogadzwa chipriesita. Chipriesita zvinonzi vanhu vakapuwa simba rokushanda mumba maMwari. Mumba maMwari ndo macho mati muchechi, ndozvavanenge vachitaura, to serve in the house of God. Priesita. Vanoti mupriesita munhu anoita marituals ekuchechi. Marituals, for example, baptize, masacraments, baptize, give communion, nezvimwe zvakawanda. Kandi zvinoitwa nemapriesita, ndozvandiri kunzwa muchitaura. Mupriesita vanoti munhu mutsvene, akaitwa mutsvene, ari sanctified, akatrainwa. Chipriesita chinotrainwa, ndozvandiri kunzwa pano. Ari kuti mapriesita akatrainwa, totora muenzaniso wokuRoma, mafata vanonzi mapriesita. Tichoita takadaro. Handei mberi. Vanoti zvakare Pope is the high priest. Pope is the vhika waKristu. Kana chiti vhika waKristu, tikaverenga paheti yaPope inenge yakanyorwa kuti vicarious filidae kana kuti vicarious filidae. Zvorevei? Zvoreva kuti in place of the Son of God, or zvoreva kuti the deputy of Jesus. Ndizvo zvatinoziva kuti kana Jesu wacho asipo, deputy ndiye anenge ari panyanga. Saka tinoreva kuti Pope is the God on earth. Vamwe vanosvika pamuti Holy Father, vamwe vanomuti he is the high priest. Pope ndo zvamunotaura vanhu, nyambo zvazo dziri nhema, chanza kuti shoko raMwari rinoti kudii. Vamwe vanoti chipriesita ndo maAfrican Independent Churches, zvaanotaura izvi, idzi inhema futi idzi. Vanoti chipriesita chinotevera bloodline, kuti kana muri vana vomufundisi, kana muri vana vemunhu akatanga chechi, mutori mapriesita mese. Ndo zvavanofunga. Nyambo zvazo dziri nhema, muchazoona nhema kainchiti nhema. Neshoko raMwari handisindadara kuti nhema, asi shoko raMwari riri kuzviramba. Handei mberi. Neshoko raMwari tichiona kuti tikuitwa sei. Mupriesita ari kunzi anoita offer masacrifice and gifts, sezvaita kuOld Testament. Kuverenga Old Testament
asi tikaverenga pana Hebrew 5 verse 1 tunaona kuti ndozvaitwa nemuprista, gifts and sacrifices, and aizviitira paaritari panoshandwa nemapriest. Zvakare in general mupriest statement rechokwadi rechipriest riri kunzi is a mediator of men and God. Priest ndiye kunyange kuOld Testament ndiye ane basa rokunatsa munhu naMwari, rokuvaudza padhuze neMwari through masacrifice nemarituals aiita, nemombe dzaipiswa neropa richimwaiwa zvaiitwa nemapriest. Saka mupriest ndiye mediator pakati pemunhu naMwari. Saka ndizvo zviri kutaurwa nevanhu pamusoro pechipriest izvi. Asi isusu regai tichinzwa mushoko raMwari kuti kana chiti priest chii chatapedza kutaura tati the priest is the mediator of man and God. Zvatova pachena kuti paNew Testament pedu kuno kusungano itsva muprista wedu ndiJesu Kristu. Tikaverenga pana 1 Timothy 2 verse 5 ne6 tinoona kuti tinonzi there is no any mediator between men and God but Jesus Christ. Pana mumiriri pakati pemunhu naMwari kunze kwaJesu. Saka muprista wedu ndiJesu. Jesu ndo high priest kwete pope. Saka vatori neimwe religion yavo isinoenda umwari achizviti I am Holy Father, God on earth. Dai vaikwanisa kutendeuka but mamwe systems haachadi kutendeuka. Ungatendeutsa maKatoliki kuti aite zvakuita zvakashata. Asi kana murimo varimo muna Katoliki vari kutsvaga chokwadi dada kudenga zvesho. Tusai maseries andiri kutaura kuti musunungurwe muwane upenyu husingaperi mubhabhatidzwe neMweya Mutsvene. Mwari atibatsire. Handei mberi zvakare taverenga tikati Jesu ndiye mediator, saka muprista anoita mabasa ekumediator. Inoitwa mabasa naJesu. Tikaverenga 1 Timothy 2 verse 5 na 6. Idai tiverenge zvakare tikaverenga maHebrew 7 verse 2 verse 23. Hebrew 7 verse 2 verse 2 tinoona kuti uprista hwakachinjwa kubva kuOld Testament patakava kuNew Testament. Uprista hwakachinjwa. Hebrews 2 verse 7 verse 2 inoti, for when the priesthood changed also there was necessity of the change of the law. Pakushandiwa kwechiprista kubva kuna uprista hwaAaron hwaLevi tichizouya kuuprista hwaJesu tachinja uprista. Saka tachinja uprista zvoreva kuti nemutemo wakachinja. Ndosaka isusu tisingatevedzeri mutemo weOld Testament. Natsai kundoverenga muchazvinzwisisa zvandiri kureva. Mwari vatiitire zvakanaka. Zvakare tati Jesu ndiye high priest, asi munhu wese muKristu is a priest. 1 Peter 2 verse 9, but we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. A holy nation. Right. Again, Revelation 1 verse 6. And he has made us kings and priests to his God and Father. Yesu akatiita madzimambo nemaprista. Munhu wese muprista. Tikaverenga kuti zvakazarurwa 5 verse 10. And he has made us kings and priests to our God. Tikaverenga futi Revelation 20 verse 6 munoona kuti tinenge tiri maprista zvakare. Saka munhu wese mupristi ari muKristu. But high priest being Jesus Christ. KuOld Testament kwaina mapristi mamwe, but koita high priest one aiwanchuzwa from Aaron, descendants aAaron ari one pasizini achifa kuya mumwe. Asi Jesu ari kunzi is the high priest in the order of Melchizedek. Jesu is the high priest in the order of Melchizedek. Saka ndataziva kuti tese tiri mapriest, zvinobva zvareva kuti munhu wese can save God.
munhu wese can baptize. Samiri kuti kwanzi priest achangobatiza inhema. Munhu wese can anopa chirayiro kuti vana vanhengi ndio vanopa vanhu chirayiro inhema. Everyone can baptize. All the Christian rituals, everyone have got a right to do that. Asi kungoti zvatoitira for order. Vana baba vakuru avo varipo vane experience ndo vanowanzozviita. Aiwa chiKristu zvakanaka. Izvozvo kana maelder aripo ngaazviite. Igaitende mberi zvakare taverenga kuti Jesus is the high priest. Tikaverenga pana Hebrews 1 verse Hebrews 3 verse 1 tichienda mberi Hebrews 5 verse 6 Jesus is the high priest. Iko zvinezva kuna maaltari hakuna maaltar. Altar yedu ndi Jesu Kristu pamuchinjikwa. Ndi chipiriso chedu ndi Jesu Kristu. Zvenyu zvokuti kwanzouya nehuku uya nechinhu chine ropa hamene kuti musacrifice kunani kwete kuna Mwari. Kuti sacrifice iye Jesu wacho ndiye akaita priest, ndiye akaita chibayiro chacho. Ndiye mediator wacho. To the new covenant mamiriro yakaita. Jesu akauya nemitemo yake yekuti titungamirwa naMweya Mutsvene kwete kutungamirirwa ne10 commandments dzamusingagone futi. Mukada kuchengeta sabata asi mune muchingohura zuva nezuva nemuchingoita maguva. Sabata racho hamurigone kurichengeta futi nokuti isusu hatifaniri kurichengeta. Zvese nezvokudya nguruve nezvokuti hazvinei nesungano itsva tichazonatswa kuzviita pamberi munatsa kuzwisisa neshoko raMwari. Everyone is sanctified. Munhu wese mutsvene. Hakuna munhu ari special kudarika mumwe mupristi mutsvene. Aiwa vese muri vatene priest hamoreswi habatwi. Amene kuti muri kunamatei tonamata zvimwe. Asi shoko raMwari hazvitiudze izvozvo. Kana vana Peter vaimhoresana navanhu ndo zvakazotsiurwa naPauro. Chinzi iwowo hakuchadi kuti mumhoresa mahidheni nokuti tasvika nemhaka yei. Pandativerengai Galatians 2 verse 4 chaona zvandiri kutaura izvo. Akatsiurwa naPauro kuti uri kuzviitirei izvo. Tikazoverenga zvakare kuti kuri navanhu vachauya vachinyeba vachikudzai zvokusarya nezvokudya asi Mwari vanoti zvese zvakanaka. Ngwarirai vanhu vanokurambizai kudya zvinhu zvazvizivi zvinoryiwa. Zvishandise izvozvo. Mwari ngavatibatsire zvakanaka. Tizive kuti kunyange zvikafu takasununguka kudya zvatinoda. Mwari vatibatsire zvakanaka. Saka iko zvinhu zvakusina material sacrifice okuisa paaltari. Kana muchida kupa vanotambura chingondai munovapa. Asiwo pamunotipa pulpit papi aiwa zvakanaka ndipo paplatform yokuparidzira munhu. Munoti altar kati ini ndoziva kuti haisi altar. Haisi ingoriwo pulpit neplatform. Zvenyu zvokuti munoti altar hakuna maaltari. Altar aripo hanhasi ndeadhiabhora yedu imwe chete muchinjikwa. Mwari ngavatibatsire vatiitire zvakanaka. Regai ndichikutaurirai imwe nyaya yokuti munofunga kuti kana munhu achinzi bishop, kana munhu achinzi apostle, kana munhu achinzi evangelist sesu, kana munhu achinzi teacher, kana munhu achinzi whatever overseer, haizi post yokuti munhu anofamba achizviganza kuti ndiri mukuru. That's a function. It's not a post, but it's a function in the body of Christ. Saka kana ndikushanda ukanzi iwewe ndiwe apostle according to the word of God, itawo apostle according to the word of God. Do not abuse your power. Ziva kuti you are a function. Kunonzi na Peter na James vanga vari mapillars Jerusalem. Mapillars ndo vanhu vacho vaitoshanda. They were functioning. So kuva functional ndo kunoita kuti unzi une calling pamberi paMwari. Kwete post. No, ndine apostle. I'm the big one here. I'm the apostle of the church. That's heresy. Vamwe ndenyema. Kana vanoita chokwadi vari kuzviita zviro musangotevedzera vanhu zvinhu zvamusingati kuti zvakabvepi. Let's look at the model of the church in the book of Acts. Zvinoona zvakanaka. Toona kuti kereke yakamira sei. Mwari tinokutendai nezvamatitira zuva ranhasi. Tinotenda Mwari nezvavatitira
matidzidzisa pamusoro pepriesthood. Dai Mwari vatibatsira tandzidzisa chipurisita, musaswera muchidedza vamwana kuti mapurisita taunge niwo hamusi. Saka bishop wako wedza mukuru wakadini akafanana newe paupurisita. Saka nesu tiri vapurisita okuti tiri chinamatawo kupfurukidzana Jesu, tichitokunamatira iwo nemiwo muchitinamatirawo, ndo upurisita hwacho. Asi Jesu achitinamatira kuna Baba. Isu ndinokunamatira iwo muzita raJesu, imi muchitinamatirawo muzita raJesu, asi Jesu achitinamatira kuna Baba. Mwari ngaatitire zvakanaka, tosangana pachikamu chinotevera muzita raJesu Kristu. Haleluya.